Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Makadii mhuri yeZimbabwe? Ehe, ndofunga mungozvionera mega nhasi tadzoka zvekare kumarondera kwaBhinya kuya kuya. Ndofunga vazhinji vacho makaona zvakaitika nezuro kuti chii chaitika nhasi. Tadzoka zvekare ka kuti tione zvichaitika nhasi. Zita rangu ndinonzi Tando, ndiri kufamba naOpa. Ngiyaphila Thando Siphana. Mhuri yeZimbabwe ngiyathemba limzwile usoko ekhuluma ukuthi namhla phela nguday number 2 sesiphendukile futhi kwaBhinya lapha phela sithe sizobona ukuthi ukhulu uzhizha namhla uyenzani so namuhla thina silitshela okuningi lizazibonela ngawenu amehlo ukuthi kuzahamba njani. Remember, Drumas Media taking you to another level. Tichava neconference kunzvimbo yeCity Sports Center muno muHarare iyo ichange iri musi wa25, 26, 27, 28 August. Saka tine mazuva 4 ekuropafadzwa naMwari paCity Sports Center 25, 26, 27, 28 August, City Sports Center, Harare. Tichange tine conference musi weFriday inotanga nenguva dzinoti 2 o'clock chipera na half 7, musi weSaturday 2 o'clock, musi weFriday 2 o'clock, half 7, Saturday 2 o'clock, half 7, Sunday 8 o'clock till 4 o'clock. Then one on one yemafamilies ichange ichitanga iyo panzvimbo yeCity Sports nenguva dzinoti 8 o'clock makuseni. Mafamilies achange achiuya nzvimbo dzakasiyana siyana. We welcome you all vana vaMwari kunzvimbo dzedzamuri. At this conference tichange tine masingers akasiyana siyana anosanganisira Mathias Mere, Sebastian Magacha, Fungisai, Minister Elad, yes, Kudakwashe Mutsvene, and other singers. They are coming on this conference. Uye tichange takupindira maservices edu paCity Sports Center every Sunday. Uda rina munda iro. Inde, isa maoko ako pasi. Uri mwana wamambo, une here iwe? Uri mwana wamambo. Tasangana kakuti. Unondiziva? Ah, kwete. Enda kuziva sei? Handizive. Inde, mukaranga wako wakamutora kupikwa kumusha kwake. Guruve. Kuguruve? Ndizvozvo. Nanji wakambodzokera kumusha kwake uchinotaura kuti mwana wenyu ane zviri pari? Ya, vanozviziva vabereki. Wakaenda vakanoita chii? Haa takambofamba navo saka vabereki vacho vari kungotaurawo vane zvavanongoitawo saka Muri kuitirana masaramusi, muchiitirana shanje, muchiitirana maminimini ekusada kuti mudzimu ubude pachena, moturika zvimwe zvinhu zvisina gwara, zvisiri zvemhepo. Zvinobuda izvozvo. Haasi muroyi uyu mukati menhambo, asi chokwadi chiripo ndechekuti dzimu riripo, wanzwisisa, asi rakatakudzwa kurema. Rinoda kukatanurwa zvinotevera mumashure izvo kuti riite basa rani. Unodya uchiguta iwe. Ndizvozvo iye. Wanzwisisa? Unodya uchiguta iwe wakaroora mwana wamambo mukati menhambo, asi honaka zviri kuitika. Shungu dzavo varidzi havasi kuda kugadzira zvinhu zvani. Vakatenderera vakaenda kuzhinji. Unokuziva kuzhinji? Ndizvozvo. Vaenda kuzhinji vakandosvika kuseri kwekakoma. Kanonzi aniko kakoma kuti tikasvika pachinje tinodai. Ah, zita yamutokangana kuba ndopaziva. Ndonotarisa dzimwe hama dzake ndikadziteveredza ndikadziteveredza ndotsoka zvangu. Eh, kwamutindo kune ani wako naiwe? Ndokumusha. Ndawanda wasvikako mukati menhambo svikanzi enda pamusha apo ndikaona pane makuva akati katakata aripo. Pari kufiwa zvikaomarara zvisina hunhu zvisina gwara nokuti vanhu vakaenda vakanotora zvavakatora zvisina zera navo zviri kutambudza vapenyu. Vamwe vane shungu yekuti musha ukure asi vamwe vakanotora zvisingadii. Mazimbwende nhambwa yesimba dai ndanga ndiri kuguruve ndakamira pakati pemusha wenyiwe ndaida kuenda umo mumba mamambo umo ndonotorana nekakomana karimo. Wazvinzwisisa? Pane mwana akafa zvisina gwara mukati menhambwe ari kushandiswa pari zvino. Asi hondo ndonomira ndozaiwa. Apa gwara riripo mukati menyasha ukagara pasi ukagadzirisa zviri apa unogona kurarama. Asi ukaramba zvakadaro rinove dambudziko. Tiri kunzwanana? Upenyu hwake huri kutenderera pamusana pekuti hapana ari kukwanisa kusimudza musoro kuti agadzire dzimu iri riite basa rake. Vanhu vari muno munogona kupona nemuchembere uyu. Azvinzwa? Anorapa uyu. Haasi muroyi uyu, anorapa zvizere uyu. Nhambwa anotoziva makwenzi mangu andisingazivi uyu. Asi nenyaya yekuti hazvina kudii? Hazvina kugadzirwa, zvinoda kuti usimbe. Nandi, ukaona sekuti zvava nekuudza kuti unoita sei kuti zvinhu zvako zvifambe. Wandinzwisa? Vakambotaura sekudaro nesu. Hindi. Vakakuudza. Ndomira ndotarisa ndotenderera ndorwadziwa ndobvunza mubvunzo ndakatarisa ndikati vakuru we. Kuiwa hama dzako dziri kubuya. Kuguruwe zvakare. Ukanosvika kwekumusha iwe nhasi uno ndoti handei kumusha kwako. Uchiri kukuziva. Ndizvozvo. Ndokuperekedza. Ndinosvika pamusha pako iyo. Ndizvozvo. Ndikange ndasvikapo ndikasvika ndikatenderera ndikatenderera zvikanziona vanhu vari kupera kufa. Mafira ari kuita vanhu haana gwara. Pari kufiwa mwaka nei? Ndorwadziwa ndoramba ndakaita zvii zviri kuitika zvikanzi dzoserai kwakare kwazvakabva. Amen. Unonzwisisa? Zvakaenda zvikanotorwa. Unokuziva ukachuta. Unokuziva? Tikasvika ukachuta tinoramba tichienda. Nandi? Tosvika enda kunonzi kuii? Kumberi uko mushonga hande munoti chii? Ndizvozvo. Ndikoko. Vakaenda kunonzi kwaGonzo. Manzwisisa? Ndokwakabva hondo iyi. Asi munhu nyakupa zvinhu izvi akafa. Manzwisisa? Ndati nyakuunza zvinhu mumusha zvakadii? Nhasi uno ndonomira ndotaiwa kana ndichiri kuona chataida izvi ndechekuti musha ubviswa zvinhu zviri pai. Ona kupararira kwamaita pakati pemusha makutiza musha wenyu. Mumwe anenge akadai mumwe anenge akadai muchiti vavarire kurarama. Asi handiko kugadzira kunoitwa musha kuti unoda kuti vanhu batane moita chinhu chii? Maita chinhu chimwe chete mozogarira pasi tsimu iyi rigadzirwe ngoma dzaro dzirinzwe mandinzwisa mogadzira vanhu vorimbinyuka shave rinogadzirwa shave rekuvhima riripo remadziva riripo rinzwiswi rigadzirwe riuye munzira yaro ukandiona ndakasununguka ndokubatsira chikonzero sei zvandivhundiko pane pane mubvunzo Ndaenda kuchikwaso vakanditi enda kudzidza kwako ndaenda kudzidza kwangu ndofamba kuvanze vazhinji vakaita sevabvuma kuti tikundoti vanga muri muzhizha zvatikumira kuti kuchena asi kwachena kuzoenda vakatiti hatikwani hatichakwanisa dambotanga tagadzira zvimwe yotimbomira asi ndichizofamba kuda zvikanzi aiva vakasina vagara pasi kuti hatikaombere mwana handizvo havana kuti hatiombere mwana mudiki asi ndatini pane zvimwe zvinhu zvavari kutya kuti zvinobuda pai zvinozobuda pachena uyo akuda kuona izvi vakaromba mazimbabwe. Makadiko mambo? Mudzimai wenyu ari kupi? Kuna kunogara harahwa dzega dzega dzisingadi kugara nevakadzi vadzo. Dzechitsega vakadzi. Akuseka zvekuteterera Simudza maoko ako. Ngaitatuke tsvimbo iyi. Tatuka wodzokera. Tadza ku. Simudza zvemaoko ako. Isa maoko pasi. Afamba newe ndichikutevera munzira ndichifamba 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 ndikati rume rwodzi rutatu rushanu ruboshwe. Inde inde mazviita vakuru vangu. Ndikanoona he. Kwaunoti kumusha ndikupi? Unotaurisa kuti vamwe vanzwe nandi. Ina ndikutaurira pasi kai. Ndikutaura munhu wese achidi. Achizvinzwa nandi. Ndikaenda newe kumba kwenyu ndikanosvika pamusha penyu. Handi unopaziva. Ndikasvikapo ini ndinotarisa kuti zvii zviri kuitikapo mukati menhambo. Ndikuona imi varidzi vemusha hamusi kuda kana kuzvitarisa kana kuti muri kuzvitiza. Pane makuva andiri kutarisa ayo evanhu vakafa zvisina kumira zvine gwara. Vanhu ivava vakambunyikidzwa vakapambiwa ihama dzako. Nhasi uno ndonotarisa zvanzi iyewo wacho unofanira kuenda kwanyakurove. Ukaita mahumbwe usina kutanga wagadzira zvakasiyiwa nevakuru izvi. Uri kuzvitya? Mukana maita vatete mukati menhambwe moti uyu anogara akaviga chitsvimbo icho uyu anogara akaviga mucheka uyo uyu anogara akaviga izvo mune muchiti zviita sei zvisingabude kuti zviende panzvimbo imwe chete ah, zvatinenge tisingazive unenge usinga wosuduruka wondomira kwako wega iwe vamwe vosara vakatakura zvombo izvi wanzwisisa nhasi uno ndikatarisa ndonoona zvikanziona zviripo hongu asi zvinotodaka kuti zvigadzirwe iyewo wacho kuti upenyu huende mberi tarira one nhamo yauri kutarisana nayo kwawabva nayo upenyu hwako uchizama kuti upenyu humire asi hapana chiri kufamba uri kuvavarira kutema munda usingapere kugoboka wanzwisisa nhasi uno ndanotarisa ndikandoona zvikanziona kunoku kune kune vane misikanzwa yegondwa kuno kunandi uri kukaurisa vamwe usiku gondwa ririko kuno nhambwe ndikatenderera ndikatenderera ndikatasa ndoona zvikanzwana kune mukaranga ari kukushandisa nguva yeusiku iyo ndoramba ndakatasa ndonzwa uchinzi unongonzwa fanika watosvika panguva yakanaka chaizvo wane mudzimai iwe usina mudzimai wawina wangaenda unomira ndoita zvii zviri kuitika zvikanzi waona dambudziko iro rinoda kuti uburitswe mugona regondwa iri wanzwisisa ukanga waburitswa imomo mukati menhambo upenyu hwako hunoenda mberi chikonzero mitezo yako ichapedzisira isashandi tiri kunzwanana paunozoti ndakuenda kumudzimai wondoona gogogo hapana chakuti nokuti unako kamudzimai kaya kari kupota kachinzi enda unoshandisa apa ba uri kundinzwisisa nhambwa ndikamira ipapo mukati menhambwa ndati unoona sekuru ava kana wavaona mumwe nemumwe ane basa rake nandi vanokuudza zvaunoita kuti titange tatakanyura mukaranga wauri kufamba wakabereka uyu wandinzwisisa hauroyi kwete ndaramba asi ndati unei una hondo uyu wandinzwisisa unoonani vanokuudza zvaunoita kuti unodai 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 kuti vasakwanise kusvika pauri muviri wako usabatiwa usingadi tiri kunzwana endako pane amai vane kumbo riri kunditambudza panapa vari kupa dai mamai uyai apa tione ane gumbo riri kundishungurudza yavauya Makare kare taiti kana uchinge uri mupenyu usatya kana uchiziva kuti hauna kuromba unokotyei? Hapana. Asi ukaona uchitya hana yako ichiti kubika manhanga uri kuziva zvawakabata. Nhasi uno handitaure zvekutenderera ndosaka ndati zvakanaka tiitei pachena apa. Hati mati ndikatengewa ndikapuwa 1000 ndobva ndafinyirira muhomwe ndouya pachekerera apa nhandi muzukuru pachena apa. Hinde rinofanira kutoreba kudarika ipapo. Makapinda iko mukumbo uko nhai muchembe? Ambwe powa murume wako ari kupi? Uya murume wako. Uya vakuru vangu. Ndiye mudzimai wako uyu? Shungu netangariro paye ndotarisa ndorwadziwa ndonzwa shungu dzichitambudza zvikanziona ushereketwa hwakaitwa ndochinonzi chiroyi chakaitwa kunokorwa tsoka anokorwa tsoka dzikagadzirwa dzagadzirwa waifanira kunge uri kumakuva kai wakapunyuka nepadokodoko kudai asi nanhasi hondo yeichiripo mukati menhambo unzwisisa vakurwisa kuti makumbo ese iwayo asashande musana wako usashande urambe uchiva wekutambudzikira mukati menhambwe ndotarisa kuti zvino ndingaite chii ndingava chinyi wanzwisisa uhu hunonzi uroyi hwakaitika nandi chawaiurayirwa hapana utsinye mazimbwende nhambwe ndikaramba ndakatarisa ndonzwa kurwadziwa zvichinziona sakuruzhizha mwana anoda kusunungurwa uyu Chokwadi. Ari panguva yakaoma uyu. Ndaramba ndakamira pano ndichitarisa chinzwana gumbo rake rikunzi dai ranyura. Risadzoke kunze ripinde mui. Kana rapindamo mukati menhambwe ndopinda mibvi make mutonoona hero dambudziko mukati menhambwe mawakavhara umu. Uri kunzwisisa? Zvikanzi ona potsipirita chii chakatanga kuitika musi wakatanga kunzwa zviri kuitika izvi. Wanzwa kudari ipapo mukati menhambo ndobva ndanoona zvanzowana mudumbu mako hamusina kumira zvakanaka. Munoda kutsikiswa mukati menhambo kuti upenyu hwako hudzokere kunzira. Ukaregerera ndinoverenga mazuva ndichiverenga mwaka ndakatarisa dambudziko vakuru mukundinzwisisa shona yangu ndinorwadziwa ndakatarisa kuti ndikasimuka ndikaenda vakanga vasina kugadzirwa zvakasimba kwakupedzesera unotozonedzoi dambudziko rapinda iroro woziva kuti idambudziko po ndiye mudzimai wako kutanga wakutanga ari upi ndobva wamusiya mamine vana vangani mese ukati handisina basa useka zvako shungu nendangariro vakuru makorokoto ita isoto inde isako mako pasi uri muvhimi iwe hausi muroyi wazvinzwa hauroye asi kuti unotove nezvidzinza zvako zvinotokutambudza izvo usina kana shungu yekugadzira futi kana shungu yekuita zvipi kungozvifambira undinzwisa hondo yacho inopera chirudzi kana wangoramba wakaitarisa chete uchiona kuti zvakamira kudai hona wapindirwa mukati memba ukaurayirwa mukadzi unenge uchiti chiri murume Nhai imba yacho unoigara sei? Unotanga kuti wotsvaga mumwe. Ndati unoona sekuru vanokuudza zvaunodini zvaunoita wakanangana neupenyu hwemwana wevaridzi uyu kuti apone sei vabereki vake vasipo kusimudza musoro kuti muone zvamunoita hama dzako dziriko ndiani wako vanokwanisa kuti vafambe newe Chikonzero sei ndatarisa kuti mudzimu kurwarisa munhu zvikanzi kwete. Uhu hunonzi uroyi. Vazimbwende wakashereketerwa ukanokorwa tsoka dzako idzi. Asi vaita zvavakaita tinomira idzo taiwa tinosunungura. Wanzwisisa? Mafundo nendangariro tinofanira kuti tisunungurwe. Tiri kunzwana namukuru. Wakaregerera mwana varidzi anoenda kumakuva uyu. Endaiwa. Bambana. Mumwe. Sawira. Tevera tsvimbo iyo. Simudza maoko. Tenderera utariso. Inde. Tarisa kuno. Ha. Kumushandi epika wako. Vachienda mbuya. Munorapa? Ah, handisati ndakurapa. Asi munoda kurapa? Pane nyaya mazambara, pane nyaya. Pane nyaya mazambara, ndaiteiko? Mazambara uya one. Watenga mucheka iwoyo. Nandi? Uripi? Handiti wakaushaya, hauna kuuona, asi ndiwe wakautenga, ndiwe wanzi ugadzire. Warega kudaro mukati menhambo, sei wakatanga kusafunga kuti pamucheka waende? Indini ndautenga. Saka upenyu hwangu unoenda mberi chirudzii? Munhu wese kuti vachisaura kuti pane zvimwe zvinhu zvaunogadzira zvinobva zvanyangadika wotadza kuziva chii chiri kuitika hauna mbochinzwa izvozvo nhasi no ndikatarisa mukati menhambo ndinoona wakaremerwa nhandi unoda kuti mudzimu nhandi nhau ichi chiri kutevera mudzimu ichi hachina kumira zvakanaka ichi chinosvikira pakuti utukwe pasina zvausina kuita unenge uchingonzi ndiwe vandinzwisa vakawanda vari kukupuma unzwisa shona yangu. Mucheka akauisepi? Nandi? Nai, nai, ndikangoona mucheka wangu pasina ndoti chichaitika. Ndingasekerere? Nau ndanotarisa zvikanzi ona wangu shave rekurapa riripo. Asika rinoda kutanga rabviswa comrade ari kumashure uyu. Wanzwisisa? Ane nguva comrade auya uyu. Asi kuuya kwaakaita unozviziva here kuti akaita zvekunotorwa nevakaenda kunoromba vakauya naye mukati memusha wako iwe. Wanzwisisa? Ihama yababa wako kaiyo. Ini handinyarere. Ndinongorevera ipapo. Zvikanzi hona hondo yauinayo ukaramba wakanyarira wakadaro mukuru nandi unotukwa kana nevana vadiki vachikurova iwe vachikunongedza mugotsi nepamusana pesimwe yaripi rinoda kukatanurwa unoona uyu nandi tatukana apa enda apa mumwe Gonya rangu rikaenda raenda kamukaramba makati zindo vandaenda kuno. Tatuka. Tatuka udzokera. Ndoenda. Inde, tatuka. Dzokera. Simudzai maoko enyu. Isai zvenyu maoko pasi. Mambo. Uri sei upenyu? Eh. Muna shungu yekufamba, muna shungu yekuti mupone. Urwere unokosha wapinda mumiri. Dambudziko rinoramba richingotambudza. Powavatira powadii mukazuva ranhasi padikidiki uri mupenyu padikidiki uri murwere. Nguva yako zhinji unenge uchingova murwere. Ndoramba ndakatarisa kuti zvii zviri kuitika zvikanzi ona. Ramba uchicherechedza uchibvunza mupenyu kuti zvii zviri kutora nzvimbo. Ndandoona zvikanzi ona. Wakatakura kurema mukuru wangu. Wandinzwisa. Uyu mudzimai wako ndiwe chingani uyu? Mumwe wacho ari kupi? Makasiyana. Ndaona makorokoto nhasi uno muchembera muroye musatye zvenyu. Hamuna kana uroyi wamunotomboziva imi. Shungu nendanga dzokurarama dziri pamukati menhambwe potsi tati baba munovada rudyi neruboshwe asi mama kumbofunga kuenda kumba kwenyu kaimi zvii zvazvaitika ndikundoona pahana penyu pane pfundo apa pakasungwa kuti mbii imi vakuru imi mune shusha kai chikwa chiri kutora nzvimbo shanje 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 yakawandisa mukadzi wangu akatsvuka maningi angatorwe zvino ukadaro nhambwe yesimba anoenda handi makamira mese eh. Muri mese apa ndikukuudza vanhu kuti pfungwa dzake dzai dzakasunga fundo kuda kuenda. Ndoti bese ndidzokere kwedu. Tinotsvaga mumwe murume kana zvanetsa. Upenyu hauna kudaro. Ndakuudzira kuti uziva kuti ukanoshusha maningi uchasara mugota iwe. Ndikutaura ndakadai ndakamira pani uyo arapa uyo. Zvaari kufunga mupfungwa make ari kurwadziwa zvikamuremera maningi. Unenge wanyanyoita seiko nhai mukuru? Kuti kana kumuona achitaura nemunhu wemurume ukatarisa tsoka vanoda kuona tsoka yafamba nepana tsoka iyi yafamba nepa yanga ichidei tuseka zvo mune vana vangani me nandi handi unoshunga kuti muchembedzane eh, mubate zvakanaka kana wambata zvakanaka makorokoto upenyu wenyu unoenda chii ukasiya shanje ukasiya ndurushushu unondoona upenyu uchienda chii tiri kunzwanana dai ndaiona ndaikuudza ndichiti urwere unokosha huri mukati mako iwe mukati menhambo handi hwamwari asi urwere hwakakonzerwa neakaita zvaakaita wandinzwisa pari pawaimbogara usati waugara pane waimbogara kupi ikokoko ndokwakatangira hondo yako iyi Kana ukadini kana ukadi unosungwa kusvikira uchapedzisira zvatakwa wandinzwisisa shona iyo wainzwisisa e amai vanopedzisira vandogarirei kana munda usingakwanise kurimiwa zvinotogarirei pano dai ndiri kunzvenga nhambwa ndikamirapo ndikatarisa ndikatenderera kudai ndikadzokera pauri ndorwadziwa ndichinzwa shungu dzichindiudza kuti urwere rokosha ihwohwo wakatangirako pawakagadzirwa iwe wanzwisisa pane wawaishanda naye asi waimuti shamwari shamwari iwe maiwirirana zvokuti wanzwisisa muchimboenda kudhamu uko maenda kunoiteiwo Taura chikomana. Nambwe ndasinomira zvanzoona iwe. Unoda kuti tisunungure. Hondo yauri kutambudzana naye. Naye takanga tiri kweri kudhamu. Dai ndaigona ndaikuudza kuti unodai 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 wazvinzwa. Unoona sekuru vokuudza zvaunoita nandi ndo vanokuudza mabasa nechii zvese nandi nei neizvozvo izvo. Tiri kunzwanana? Tatukaende baba. Dai apa. Mumwe. Makutyaka. Sokera uko. Simudza maoko ako. Isai maoko pasi. Tasai kuno. Mudzimai wenyu ari. Sekerai. Handi ndomira nemi ndatarisa ndakutsvaga upenyu hwenyu ndoti zvakanaka makorokoto. Tingafamba mukati menyika muye tiwane upenyu uyu. Simudzai futi maoko enyu. Ndikakutarisai vakuru ndinondoona shungu nendangariro mukati menhambwe muchishava muchivhima muchisevenza kushandisa maoko aya nati kuti upenyu huende mberi ndizvo asi ndikatarisisa baba penyu mukati menhambwe mamabvira nezvamuri nezvazviri hazvisiri izvo upenyu hwacho uri kutodzokera pai uri kudzokera pasi ndoramba ndichiteverana nemi ndichibvunza kuti chikwa chiri kuitika zvikanzi hona mune munhu akambokubatsirai imi potsi petatu urwere runokosha watambudza maifambira nezveiko munhu uyo akakupai zvaakakupai akati shandisai izvi neizvi neizvi makazviisa kupi Muporofita. Makapiwa zvamakapiwa kuti ndee munoshandisa makazonzi munozozvitaira pai. Inhombo dzandakageza ndabva ndinokanda mabvutso. Makanzi kana mapedza kushandisa munotaya kumabvazuva nandi? Munotaya muchitaura kuti chii? Makanzi munotaya muchitaura kuti chii? Anonyora terera. Ndakangonzi munotaya kumabvazuva mhepo iyoyo inobva yanaka. Very good. Andi zvandinoda kuti mupindure ndofunga mandipindure. Ndati inini makanzi makataya kumabvazuva mhepo iyo inobva yadii? Makambobvunza kuti mhepo iyi ndeyerudzii? Hanzi veukama venyu vanenge vasiri kufarira kuti muite chakanaka. Very good. Ndobva magadzikwa zinhu rakagara kuti mbii pamusana penya. Muri kufamba muri vaviri. Paunenge waronga pfuma yako kuti ushave, kuti ndwize. Rinotanga kuparadza pfuma ipi? Iyoyo. Wada kuti uite zvaunoita hapana chinobuda chikonzera sei vakangwara vakanotora mweya wemunhu akafa wanzwisisa iyi ngozi ikaturikwa pauri kuti uyu ndiye munhu wako achakupa uyu unofanira kunge uinaye unopiwa zvese zvaunoda kupi Ipapo. Mandinzwisisa? Shungu yangu yorwadziwa ndoti aiwa chiri kudiwa kutanga marwisa kuti ngwenderei ngaidzokere kwayakadii. Ini handini ndinori pangozi ndiri ndoga nandi. Une mumwe mukuru mumusha menyu? Ah, vakuru vese vakashata. Ndati une mumwe mukuru mumusha menyu pamberi pangu? Handi ndiwo rumiswa kuti ndiwo mukuru. Vakumisa kuti ndiwo mukuru vabva kutasana ziso dzvuku vekuti ngavotakurana nengwendere ipi. Handi atigare tese kumba kwenyu. Asi ndikukuudza wani kuti une mumwe here mukuru kumba ikoko. Kana kuti iwe ndiwe mukuru wacho. Saka kana usina kugadzirisa apa zvinopera sei? Dai ndaiona ndichidudzira chokwadi chizere ndikanzvenga ndokuudza ndichiti mukuru akasabviswa ngo zidhara iri kuti ribve pauri kuti nzwisise unotukwa kana nevana vadiki vakatadza kuongorora chichi kuti unofanira kubviswa jambwa iroro ukaenda pane sekuru apo unovaudza kuti sekuru ndanzi ndibviswe mweya wandakatakura ende handina kwandinoenda handina chandinoita hapana chinobuda wanzwisisa vatove neshungu yekuti kana mukaranga aende kumusha kwake uyu ugare usina chi nandi ah. Ndikuona mumwe mukadzi ari kumira apa murume ndewangu murume ndewangu wakamboita mumwe mudzimai? Ndakamboita mumwe wandakasiyana. Ari kupi? Ari kupi? Shuwa, nondawana ari kumira apa murume ndewangu. Ndiye wekutanga? Ndiye wekutanga. Very good. Taiti tese kapai patakanoroora pai. Hozi ndikatarisa pana pa ndikunzwa shoko richindiudza kuti ari kuti murume ndewangu uya ari kuti murume ndewangu ndoti yezvo. Saka baba vakaoma kava kurwirwa. Uya ndewangu uya ndewangu. Irakika. Unoenda apo wazvinzwa vanokuudza zvaunoita kuti utakanurwe hondo ipi. Ukairegerera yakadaro ukatukwa nevana vadiki usagumbuke. Wazvinzwa? Enda apo. Ehe, mhuri yeZimbabwe ndofunga mazvionera kuti nhasi tina sekuru Mukanya ka vauya ka vaperekedzana ka neshamwari yavo kuti vagadzirise ka zviri kunetsa ka mumusha. Ndofunga maona vanhu vanga vachibatsirwa vakawanda vakasiyana siyana, maona zvinhu zvakawanda, vanhu vanga vachiitirwa matare vachibvuma vanhu ndofunga maona vakasiyana siyana vachibvuma kuti ndizvozvo hapana kana ati aramba then vazonzi kunzi vabatsirwe vanenge vachiona kasekuru ndo process yatinenge tamirira kuti tizoona kuti zvinozofamba sei chera wazviona sei Hakunzima Thando. Muli eZimbabwe ngiyathemba liyazwela lapho uSoko ekhuluma ukuthi sibuyile lo Zhizha lo Soko. So sithe sibuyile khonapha abantu bayenzelwe bangenile emadali batshelwa kade bekutshelwa abaningi kade bengayali akula muntu oke wayethuselwa njengalokhuyanela ke la kubo umnako kuthiwa vuma kade bephomba ukuzikhulumela kuphela bezivumela khona akula muntu okade yethuselwa kade sithi ungakhulunya into bezivumele so kuningi okwenzeka okwenzakale namhlanje ngethemba kulesinye isigaba esizabuya laso futhi esiyabe sinjalo selijayele phela ukuthi nxa libona abantu laba abancedisayo kube yilabana abakuthi basebekhipha izinyoka sokulani lani but laba bayancedisa beqale benza amadali umuntu onke lani ehe plus mostly chinhu chanyanyoitika ndechekuti nguva zhinji yatorwa nekuita matare ka kuti pachizoitwa zvimwe zviya zviya zvamunofarira ka e, vanhu ka nguva inenge yapera saka zvinenge zvichida time kuti zvibatanidzwe zviitwe pari zvino matare arohwa then vanhu vacho vanga vachinyorwa mazita pasi kuti mumwe nemumwe nedare raapiwa ka zvaanyorerwa ka ozoenda ka kunana sekuru toona tiri kutanga neupi uyu uyu kana kuti so mhuri yezimbabwe liyamuzwa lapho usoko ekhuluma ukuthi okukhulu lapha babuye lani babuye lebhukuthi bengakutshela ukuthi hayi wena uyavuka ebusuku kade bebhala phansi ukwenzela phela kusasa ukuthi ungayala bebuyele ebhukwini so asikwazi ukuthi ngemva kokuthi after this abantu angiyathemba ukuthi bazasitsala behlalisekile ngiyathemba ukuthi eplazini kuzaba lokuthula liyakwazi ukuthi i-drumas media bazasifonela ukuthi nxa sokuright hayi sizabuya futhi siphinde silitshele ukuthi hayi sokwaba lokuthula sekuri vavo ayo this time hanzi ziso rako rakamheno ikoko Nguva dzose don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. From Bajuzi. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.